Max Record. Yes, I'm reality. Iwa uwe ya uya kusokupai akaka wakarara pepuka ya uya nema. Icho wagwan watagwan people magadi hello people, hello salibonani magadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality TV. Chi television chi health chi television cha sina ma side effect kuti munongo wana nyadzi zichitika neumbu wadzo nyanda naye panapa inyaya ya Prophet Passion Java kuti ko ENZO ISHALL wakazosalira papi akazokundwa papi pachitiracho na Nutty because right now as we speak Nutty wakutanga ndiye kupisa pafana mas tisingasita edu zvimadhara zvakaisana vingi d anajabisa vanhu sabuno manje Nutty ari kupisa angati mupisa mupisiro kuti Nutty sure ndi ENZO ISHALL. Saka guys ndo post ya Prophet Passion Java yangoka post pa screen apa yango aita kuti but ndi papi chapter pakazokundirwa ENZO ISHALL na Nutty boza azvo manje Nutty ari pisa ari kubvira panacho apisa zvake amana ndatangozoona Nutty kudhara siku konzo kuchimwe kwa kudisetu ani fesun vekurova high priest ndikumukazana shamwa azviti ndikazana mune konzo kwa guys ndikukangana munhu akarowa project murayo inonzi high priest yani agadzira mota penyu mukubvira ndifana kukangana mune vasvite amazona wasukubati kuvanhu vacho but ikoko ndokanaka muzira kudisetu kwa cash lips tatangozana tuwo kwa cash lips guys pampakaipa zvoshuwa pakaiwana wakawana wakasimuka pamberi panato wakatarisa so I think God's time ndo best time because mfana akaramba akashingira achirova mangoma saka siye mfana araise siye mfana aite se ashaine inguva yake uye kuti aite se arove mangoma ashaine pikapita Nutty you know kwatakabva mfana wangu unozviziya tingosimbisa mangoma chimborova ndandi ndozvikuitika vangu vazinga kutata ENZO ISHALL mazana kuita zvemujolo ari kumboita zvebhebhi rake mugadziro zvekumba kwake because after all tine zvimwe zvotofanira kuita muupenyu zvisiri kuimba kana zvekutsvaga mbiri tine zvimwe zvotofanira kumbotsvaga mudiro kudya naye mari yacho saka ENZO ISHALL izvizvi ari kumboita zvemujolo anyway Nutty aiwa uri kupisa mufana wangu ramba wakadaro next year toda rimwe album ipapo panyanga makamboti kana nezvemasingle this year kuti handipere pawambo ramba achimbodya naye mari but next year toda album this year chimotorwa kona masingle. Anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality TV. Zitere kuberekwa ndi DJ Spark Zimbabwe ndiri pachivhitivhiti chiri health TV tisina ma side effect. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth.